Makadi wasikana? Ndinofara hangu Prophet Makadi. Ndiri mutsvene. Sei muri pana panasi? Ndauya pano ndinorwara. Dambudziko rangu ndine nyama yakabuda kusika rudzi kwangu inobuda mvura. Iko zvino ndakaenda kuchipatara kumaskani ese ndikasvika pakitwa operation pekutanga. Saka dokta iko zvino ndakadzokera futi chakabuda akanditi ndinoda kukuita operation. Saka ndauyawo kuno nekuda kwesoko renyu kuti munobatsira kuti ndisawani kuona ndiri kuitwa operation. Saka ndinokumbirawo kubatsirwa Prophet. Hallelujah. Mati muno mabuda nyama. Ndinotenda. Inobuda mvura. Wongo. Mugore ra 2012 ndiani akashaya kwa unoberekwa? Ndi baba. Ndi baba wako. Ndo kubva maenda kunowaradzika iwe wakaita zvipakera nani apa? Ndakarwa na mbuya mai vakazvara ivo baba. Uchirwirei nawo? Ita baba takava nekunofamba saka pakabatwa ivo mbuya vachinzi vane chekuita kusvika baba vazofa saka ndaibatikana nazvo. Wafunga kuti beta kurwa na ambuya? Shungu dzanga dzakandiwandira. Hallelujah. Ambuya wako aiwe muroyi zvechokwadi, saka vakasiya kuroya. Uchabuda nyama uchichekwa, chibuda nyama uchichekwa, chibuda nyama uchidii. Varoya vamisidzwane nawo zvibhakera physical vanoda Filipi, munhu anobatsira Mwari nekugona. Mabasa aVapostori chapter 8 kubva paverse 5 kusvika paverse 13. Yati guta reSamaria rakanga riine chimiro charo, asi Filipi akapinda muguta iri akatakura mweya waMwari, akabatsira Mwari nokugona guta rikachinja. Mukave nemufaro mukati meguta reSamaria. Mudikani, usafunge zvekuda kunoita chibhakera nomuroyi kana kutsvaga kuda kuziva muroyi kuti uende unomubvondora. Wakagadzirwa nemushonga wehozhwa. Hozhwa anti munoiziva kuti inobuda yodi, ukaivhiringidza inodi, ndo mushonga. Chere ukadambura inobuda. Ukaenda ukaitwa operation mukadambura inobuda. Hallelujah. Chitarisa unzwe manje. Tiri kubva ku bus stop takananga kumusha kwa baba wako. Tichapfuura dzimwe dzimba dzese idzi tobva tasvika apo pamunoti pamusau. Pane imwe nzira inodzika ichienda kumakuwa iyi. Mubva mapfuura muri kunanga. Panapa pane minda iripo yakati radzikwei yakati rarei bichana. Tobva tasvika pamba yakavakwa pamusoro pegomo, imba yekwachidavaenzi. Waiona ka? Tinotenda. Right, tichibva pavachidavaenzi tichiti dzikei bichana tabva tasvika pamusha paambuya wako. Wapaona ka? Right, tasvika pamusha paambuya wako. Pane paisimbopinda nemota kana kuti pakapinda nemota vanhu pavaichema. Pari zvino pane goronga, mvura ichinaya yakanochera ikachera yaiwe nzira kubva yaita goronga. Saka vanhu vakuchitenderera. Pavanotenderera vanosvika unomira pane katoireti kezvidhina kari kuita sekunge kaakudonha. Uri kupaona here apo? Tichibva ipapo pakatoireti ipapo ukamira wakatarisa direction ine mukomana akamira ane kamera. Pane muti wakajarwa apa, asi muti uyu wakaiswa pore simbi riya, maziva masimbi. Se tarisa kufenzi uko, uri kuona bango rakamira refenziro. Pane bango rakaiswa riri pamuti rakarembe. Muti uyu wanga uchinzi usapotwe nesimbi ipi? Iyoyo simbi ichingoripo, but muti uyu wakura. Right, simbi iyoyo ukangosvika pane simbi iyoyo ndoda kuti uchere pasi. Pane kachihari karipo
kadikidiki mukati mekachihari imomo uchaona mune mazisheo emahoshwa. Unongotora masheo iwayo, nyama iri kubuda pauri haichazobuda futi. Nyaya yako iri kuda kunongedzerwa pane altar, wosvika ubva wapwanya altar. Ita Mwari ndoda kuti mundirotese kana kumusha kwangu kuine altar yakatibata. Ndoda kuti tiende ndinopaza altar iyoyo. Manditi ini ndini Filipi werudzi rwangu. Ndinokumbira kuziva pane altar yakabata mhuri yekwedu. Nemuzita raJesu. Amen.